Hello viewers and welcome to Africa and Beyond Television Network. We continue to take a look on what's happening in the nation Zimbabwe. Killer Zivhu is mocking Team Lacoste and is saying, road closed. Those behind must reroute. Find alternative paths nearby to complete your journey. Game over for this road. New route ahead. So the message from Killer Zivhu is that izvi zvamaironga izvi zvafoira izvi. You now need to re-strategize, plan again, and use another method. And it's true. If you look at how embarrassed Vana Mnangagwa are right now, 100% embarrassed, 100% humiliated. Why? It's because they miscalculated. And what they thought was going to be easy is tend to be very difficult to navigate. And most importantly, zvinorwadza kushanda nevanhu vasiri kuziva kuti uri kudhila nani chaiye chaiye, who is who. They have eliminated so many people that it was supposed to be easy now. It was supposed to be a walkover now. But that's not the case. It's not a walkover. Why? Because the route they have been using has been blocked. Vasina kutarisira, vasina kufungidzira, zvabva zvavhariswa. So we are going to wait and see how they are going to regroup, how they are going to reconvene, and how they are going to continue. But at this point in time, it's a dangerous game. Those who are clever, the past few days, the past 2 weeks, vakadzipedza vari kuma-constituents avo, vasiri kuita maslogan, vachiita zvepfumvudza, vachiita zvembeu, vachiita zvimwe zvinhu zvakasiyana, zvimwe zvima-programs. Why? It's because they understand kuti they are in politics for money. So if they lose one faction, zvavharana. Takaona vana mugwadi havasi kunyanya kumhanya nenonsense dzese dzana 2030. Why? Vari kuziva zvavari kuita vakomana ivavo. Vari kuziva kuti vakaita ma-one term MP havana pension. And havasati valutaka zvekuti vanzi vararama chaizvo they can live without. They still need some more time to loot. They still need some more time to make money. So izvi zvanasi ndizvo ma-ghost accounts zvekuti hanzi ZANU-PF will rule this country forever. Kupenga uko. ZANU-PF is nothing to resolve. They will try to portray the opposition kuti hey, it can't resolve its own issues. No, that is not true, because vana chavangwa vasi vanhu veopposition. Vanhu veZANU-PF vakauya kuzohijeka opposition, and they were imposed by ZANU-PF itself. So you don't bring vanhu vatengesi woti kwanzi vanhu veopposition. No. ZANU-PF ine vanhu vayo 100% genuine vagara vari vanhu vezanu, but vari kukakatana vakadaro. Isusu kwedu munotoita vanhu vekuexporta kuti vauye kupati kwedu vachivhiringidza kuopposition. But what are the results at the end of the day? Kuchachemwa, kucharirwa, kuchaita mariro. It's because where we are going at this point in time, we are going to the end of this madness. Apa hapana kupona, hapana maponero, whether they like it or not. ZANU-PF iri kuparara, ZANU-PF iri kuenda, and ZANU-PF iri kuondomoka. And ukaona izvezvi zvimarakashirwa vari kuitwa varakashi nevakuru vavo, they are being whipped because of some nonsense they have caused. Havasi kuzviona kuti poto iri kuboila ivo vari kutowedzera huni. Poto iri kuboila ivo vari kutowedzera huni, and that has angered some comrades who have been trying to diplomatically deal with some situations, because ndo vanenge vachidaidzwa kakunze uya kuno uri kudziona nyaya dzenyu idzi. So never be fooled nevana. Change is coming to the nation of Zimbabwe, and those who thought kuti they have monopoly over distraction and disruption, zvaakuitika kumba kwavo manje. You are now seeing it.
So always do good. Always do good. Do unto others as you wish them to do unto you. Izvezvi zvamakaitira kuopposition maakuzviitirwa naana venyu. So interesting moments. Killer Zivhu is mocking his comrades, and we are going to watch and see how they are going to outmatch over. Vachaiwana a second route, I doubt.